This is Tilda live on Star FM. Right, tokutambira zvekare sendamukela-ke njalo kuhlelo lwenu mune chino chirongwa Tilda live tiri tese kusvika dza 12 o'clock pakati pawo usiku. Hechino ichikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Nanti-ke ihlandla lapho esithi thina okuzilayo okwethusayo njalo-ke lokufuna-ke ukwenjula. Mune chino chikamu tinonzwa nyaya dzinoitika muupenyu, sizwa-ke izindaba ezenzakala-ke empilweni. Nasithi nenyaya inosuwisa zvikurusa imwanasikana watina epano mukaona tabatwa pane chino chirongwa ziva kuti zvechokwadi pane nyaya yanetsa. Right, shamari illness ndiri kuchinja zita ndiri pasita rekuti Grace. Wakadi yako Grace? Ndiri pangu munofarire tete. Aiwa ndiri right kuti sei kwabviwa? Patinobva kuri nani hako. Anditi ka? Nice one. Madzimai makadi? Tiripo makadiwo tete. Imi muri madzimai here imimi? Kana uri mukadzi wemukuru weso? Unenge uri madzimai. Womune muti uri madzimai. Alright, saka ndikuona manhingikini emadzimai anosiyana nditika imamiche zvazvo kugara wakapfeka dhuku full time. Aiwa. Anditika. Untorova ako makeup yako, ma-earrings ako zvaunoda. Anditika. Madzibaba makadi? Tinofara zvedu. Anditika. Kuri seiko kwabviwa? Aiwa kuri nani. Anditika. Lisewo basa tete. Basa ndiroro tinaro tungodaro mbichana. Anditika. Right. Grace regatitange newe. Kuzosvika pano. Aiwa kana kuti rega nditange namama. Madzimai tanzwa kuti masangana nedambudziko rekuramuirwa Grace kuti anga ari mumaoko menyu ane more than a year muchigara naye. Ndizvo? Ndizvozvo. Alright. Mungatirondedzerawo here kuuya kwaakaita kuzogarawo nemi uye nekuti chii chakazoitika ndofunga chichazoita muchibatsirana namadzibaba? Okay, ndizvozvo. Kuuya kwakaita Grace akauya achirwara, akauya nevabereki vake, baba namai vake. Aisimbirwa ne? Airwara nemiri wese. Asi chandainyanyuona ndechekuti anga ane muchechi, anga asingakwanisi kubata mwana wake achiyamwisa, anga asingakwanisi kuita mabasa emukadzi, kuchera mvura kana kusuka, aitoitirwa namai vake. Vakatouya naye vakatouya naye, mai ndo vaitoswera vakabereka mwana. Ivo vachiti kana akuda kuyamwisa vanomuendesera mwana padhuze nemukaka kuti mwana akwanise kuyamwa. Saka ari mukubatsirwa musikana akabatsirwa patakanga takuona kuti zvanani akanzi ngaapupure, pane chimina chiri kuonekwa chakaitika. Mwana ndobva apupura chimina chaaiziva zvaiitika kumba kwavo mukukura kwake. Saka kutaura kwaakaita zvakabva zvabata vabereki, ndobva varama kurapisa mwana, ndobva vaenda, ndobva tangoti wose mwana vabereki baba naamai vakabuda vachiti toda kunogadzira zvenesi yefodya. Vaenda baba naamai vakatora mazuva vasina kudzoka. Takazoona vachitumira hanzvadzi dzake nengoro nemombe kuti ende munomutora adzoke kunokumba. Semunhu akanga asati akunyatsokwanisa kuita mabasa, ndakangosarawo ndinaye ndichimubatsiridza mune zvaaidawo kubatsirwa. Saka vana vakauya nengoro kuzomutakura, iye akaramba kuenda. Akati aiwa vabereki vakati vari kunoita zvenesi vanofanira kuzodzoka kunonditora nokuti ndo vakauya nemi. Saka vana pavakadzokera nemombe nengoro vakaita madays vasina kuuya, zvinenge zvewiki, ndobva vazouya nemota vatorana semhuri vachiti rege tinotora mwana wedu. Saka vakasvikira ini ndakanga ndiripo pamba, zvikanzi maita auya kuzotora mwana. Ndikati kwakanaka here? Zvikanzi paakabatsirwa pakakwana. Apa anga araite?
ipapo anga aright mushure mekupupura kwaakaita akanga aright akanga akwanisa kuchera mvura batoita right paakapupura hazvina kutora mazuva akawanda akabva atotanga kutoratidza machenji ekuti akanga munhu akwanisa kuita mabasa echikadzi akuchera mvura kuachiro mwana wake iko kutosvika kwakaita vabereki vakatosvika ndiripo isusu patinochera mvura pakati rebei pane chinhambwe saka akanga atonochera mvura akabereka mwana wake kumusana akatakura bhaketi remanepi emwana saka zvekuti iye vaitozvionawo kuti mwana wedu araita akukwanisa kuita mabasa anga asingakwanisi saka kusvika kwavakaita vandiudza ndakabva ndati madii kumirira baba nyenyu ndainzwa asi madai maona baba kuti muvaoneke kuti takutakura mwana saka paive nabamini munin'ina wababa vake ndo vakabva vatanga kupopota zvekutosvika pakuda kutirwisawo sepamusha panogara pakawanda vanhu vakatadza zvavo kukurira pakutirwisa nekuti vanhu vakabva vabata vachiti muruda kurambira mwana wedu mwana toda kutakura saka baba vepamba pangu madzibaba vekwangu pavakazosvika tavaudza nyaya vakabva vaiturirawo sabhuku vakati mungazoona ndo nyaya yakaitika pano tine mwana uyu ari kubatsirwa akauyawo so iko zvinoti apa nedare rake asi kawira kaakita vabereki haya asi mawira vakaita pekutanga vachirapisa mwana dai vanga vava mune zvakanaka ndanzwa kuti vanga vakurwisa mwiri yangu pano indisipo saka sabhuku akabva anotaurawo kune mhondoro yemunzvimbo medu vari padhuze saka mhondoro yemunzvimbo medu ndo vakazotura nyaya kwamambo vakati nyaya yakadai mhondoro yen'anga pachishona ndinodaro saka vakabva vaenda kunotura nyaya kwamambo kuti mambo onewo nyaya yemwana uyu saka mambo vedu vedunhu redu vakazosvika mukushaya nyaya isati yaita sei yapera saka takangodaro tingori naye mwana tiri kumirira kuti pakagadzwa umwe chifi toona zvekuita nemwana kuti vachatiti kudii nekuti pataimboenda vabereki vacho vainzi vari kusungwa kunzi uyai kudare vabereki vachona vakanga vasingakwanisi vachiti ndakarambidzwa kumapurisa kuti ndionane nemunhu ari kurapa mwana wangu kana kuonana nemwana wangu saka izvozvo takanga takangomirira kuti vachauya kudare tivaturire mwana wao nekuti iko zvino tapedza naye mwana warapwa apora aright asi kwekumuchamuisa wekumupa ndowatisina saka mane nguva yakareba sei muchigara naye mwana uyu taakwanisa gore akauya gore rapera muna June saka makutoita 1.5 years muinaye tinaye right kaindiuye kwamuri madzibaba yange iri nyaya yeiko yakanzi mwana ngaataure nyaya yanga anzi ngaataure yanga iri nyaya yechimina chinonzi chimina ndochicho chimina chandirekerera ndofunga shona yedu inosiyana zvichienda nekudunhu kwamune muchibva chokwadi chimina zvinhu zvinenge zvaitika mumhuri zvinodudzira kuti baba vanenge vatora maminimini ndio maminimini futi nekuti baba vanenge vatora mwanasikana wavo uvata naye finish alright Grace nyaya iri kutaurika ndo zvakaitika ichokwadi chete ndo zvakaitika kuna kumba vaitozviziva nekuti kakasiri kwekuti angoti ndopa zvabudira ende isaziva kuti ndozvikukonzeresa kurwara nekuti ndikangokura ndichitonge ndonda ndaingoperezeka ndichingoita zvinhu ndaisingave munhu akaitawo sevamwe zvinhu zvandaita zvizhinji zvisiri nemaoko kuti zviitwe nemunhu uyezve kuchibereko kwangu kuno zvaibuda kubva ndichitangogona kugeza ndega alright ngatite so chii chakaitika ngatiende pazvakatangira pakatanga kuitika hanzi chimina uchiri kuzviyeuka here kuti chii chakaitika wanga wakura zvakadini chii chakaitika ndichiri kuzviyeuka tete ine mudhedhi vangu vakashaya kuna 3 years ani baba alright patachengetwa nabamukuru vanenge vakasira dhedhi ndova tikakura tichiziva kuti ndo dhedhi
saka kwataigara navo pabarika mama vangu vaive takasiva tiri 2 saka papasina dzimba dzakakwana tairara mukicheni saka kwati muchigara namama chigara namama nebaba mukuru musara pavana umama vakabva vakanogara kwababa mukuru musara pavana alright kwakusina dzimba dzakakwana tairara mukicheni saka kwati kana kwachena vaibva vanditiwo muno muchibvisai machira iwewe unofanira unorara muna baba munoti munopinda vanhu kwachena saka baba ndopavaindibata aiti unonorara kuna baba ndiani ndi mama vangu ini apa mama vako vavagarwa nhaka vakagarwa nhaka nabamukuru pakashaya dedi alright maiguru vavaripo maiguru vangu aripo alright saka dedi vangu vacho ndopa vaiwana mukana wekundibata ini handaikwanisa kuzvitaura kana kudii but havana kundibata kamwe chete kana kuti kaviri more than 2 times pazvakatangira pavakatanga hauna kukwanisa kuudza mama here kuti pane zvaitika waizvonzwisisa here kuti chii chiri kuitika ini ndaisatoziva kuti chii chiri kuitika ndotongofunga kuti pamwe ndoro rangu ranoita vanhu nekuti ava anozvita kavamwe chete vakazozvimira ndakutondopinda grade 3 alright pekutanga pacho ipapo vakatichi vakachichidzira here kuti usataure vakatichi akandichichidzira ndimukoma nokuti havasi baba chiti vakandibata ndakazobatwa namukoma ndagrade 6 mukoma vakanditi mwana wavo mukuru baba sure wameguru mwana mukuru apo wangu grade 6 ndavakandichidzira baba havana zvavaitaura vaitongoita zvavaita ndanda kutongotewo ndo zvinoita baba hauna kuwana zvivindi zvokudzama ndaitya nhana yangu yotorova kuti ndivaudze even pandakatozoti ndikwanise kutsanangurira gogo natete nyaya iyoyo ndakatya kutaura baba ndakakwanisa kutaura mukoma ndataura mukoma vanhu mufamily vachitsitsa ndakusekondari ndakadza medium ndikatondoedza kurapiswa nekemfed zvinhu zvaiitika kuchibereko kwangu zvandoti ndikangokura chizviona ndofunga kuti zvinobudwa nemunhu wese chichaitika pane chidhisi chavo chichaibuda chisingaperi ndotochidambura ndini da chachikangoreba so chingoramba chibuda chikatozopera ndatorapwa namadzibaba ndakaedza kumborapwa kubva mukutsanangura kwandaiita kuti kuna ticha mufamily vakandiendesa kunomwa ichera mishonga hazvina kupera inini wacho ndakaedza kushanda ndichiri musikana sandaroro ndakada kuzvirapisa kuchipatara ndakatombondabatsiridzwa nayo tete vandikaudza nzvadzi yadhedhi vangu kuenda kwadr abdul matestis yese chirwere ichocho chaisanzwisiswa kunzi chirwere rudzii saka vaingopa matreatment yema-STI asi zvisingaperi ndakanwa makosi akakawanda zvisingaperi saka ndanda kuzopinda mumarriage kwandikaita ndokukota kuti ndizonyorwara nditosvika pakuda kufa alright ngatidzokerei kumashure mukoma ava ivo vaikubata sei nguvai vanhu vari kupi enda unokwanisa kudzama here mukoma wakandibata kaviri munhu wandikakwanisa kuudza inge iri shamwari yavo yaiwe mukoma ndovandikakwanisa kuudza kuti ndozvikuitika zvakaitika namukoma vakandibata kaviri vanhu vaenda kurufu saka iyo yacho yakabva yangoshayiwa kuti ngazvitsanangurwa sei kutaura kuna vanhu vemumba kwedu inini hameno hana yangu yairova saka mai havana kutozviziva mama vakazozviziva nekuzvitsanangura kwandaita kwandakazoita ndega pamakazotsanangura apa pama muri kwamadzibaba kwamadzibaba yankakatokevanga vachitozviziva vanhu vese kumba vachisiva kana medium chaivo kuchikoro vaizvisiva
ko amai guru murume wababa mukuru vaizviziva nekuti tika ndikati ndava kubasa kuno kwarara 2020 vandakugara pasi natete vandavaudza vari kuwaterfalls vakati chi ndobva vatandokumba kuno vanhu vese tigare pasi vandasvika kumba vandatsanangura vanhu vese varipo nyaya dzacho asi baba ndaitya nangorova kududza zita ravo asi baba vakachema kuti senge ndataura zita ravo mumba imomo vakachema vachibuda panze ndikashakuza kuti vakuchemei mama vakuru vanomukoma vakandibata vakati unoda kuripwa here tisakuonesere kana kuti ndikati zvinongondibata nokuti ndine zvinhu zvisingaperi kubva ndichitanga kukura ndichigeza ndega kubva pandakaitana zvinhu zvina vachindibata handisi kunzwisisa kuti ndopazvakatangira here kana kuti ndoupenyu hwavanhu vese zvikanzi vanhu vese havadaro pandakatanga kuenda period ndikabuda rimwe ropa risiri black risinganzwisike kutonge zvinhu zvakawara zvisinganzwisika ndikatotangura zvakatozopera ndarapwa namadzibaba ndikasvika pakuti mwana ndogona kuita 5 days ndichibuda zvinhu izvozvo 2 days ndobva ndobuda rinenge ropa. Alright, mwana wakazomuita sei? Wakaroorwa here? Wakaita sei? Ndakaroorwa 2020. Wakatoita munhu wawakadanana naye? Ndopandakapaka munhu iyoyo aida kundiroore ndaitotya kutoroorwa nokuti ndaifunga kuti ndine chirwere chinospreada munhu chinoenda kuno mumwe munhu zvokuti ndaitotya pana kuti ndiroorwe. Saka wakazoroorwa sei? Wakamuudza here kuti ndozviri kuitika pandiri? Handinokwanisa kumuudza, ndaitoda kuzama kuona kuti ndinoitawo mwana here nezvinhu zvaitika, vandatongotawo zvipendi zvekuroorwa, asi haana dambudziko raakasangana nayo kubva pane zvaiita inini. Haana kana chapakirwa kana STI? Haana kana zvaingoitikira inini chete. Saka kubva mukuva wawandakaita ndopa ndakabva ndatanga kutorwara zvokuti iye akatopinda bhizi murume wanga akandiroora. Aigara ngori kuchipatara, zvirwere zvozingabati kuchipatara, kumasikani, kuma-x-ray, zvinonzi hapana chatikuona, mwoyo waindirwadza, mabayo, mudumbu, ndingogara ndiri munhu anotambudzika, kupedzisira ndisatogona kana kuwacha, kutsvaga vanhu vanondiwachira. Asi chakandishamisa vanokumba vatsanangurira kuti ndiri kutambudzika ndichifamba, ndaimanikidzira semukadzi, asi vakafanira murume wangu kuti ngawe Grace ngawe timbofamba naye. Ndasvika kumba ndinaita 2 days ndikabva ndarohwa nezvinhu usiku ndorobva waenda nini kuna madzibaba. Ivo ndo vakatoenda nemi? Vakatohaya mota vakauya nini kuna madzibaba. Ndasvika kuna madzibaba zvazvatsanangurwa zvemudzinza muzi vavo matare emumadzinza vachitenderana nawo. Dare rekuzopupura iri ndorakarwadza sisha vakatodaira vakatoita mazuva varipo vachigadziriswa namadzibaba vachitonzi aiwa zvinogadziriswa pachivanhu mwana anotochemerwa akatora zvakanaka zvinogadzirisika soso. Ndikashakuza kuti vakazopanduka nguva yekuti vazosvika pamundira amanjirwara kuti vasadzoka ende zvaisafanawo vashamisa nekuti kuti vatozoenda kumapurisa ndivo vakazviitisa nekuda kwekurwisa pandikurapwa munhu akundirapa nekuda kwekutuka mambo kwavakaita zvese vanga vakuzvisungisa vakandivengera kuti ndikasungisa baba vakandichengeta ndosika family yese yakazvitongandirao. Alright, ndofanana ndoda kudzoka kwamuri madzibaba. Nyaya iri kutaurwa panapa inyaya yerepu chibharo. Pakadai vanhu vanotaurirana kuti chi mwana akabatwa chibharo, ari kutaura kuti makamboedza kuti mugare pasi navo mumbovayananisa, papa mangarwa here kumapurisa? Pataedza kutaura nawo taitoziva isusu sekuudza kwanga tichitaona mweya kuti nyaya mukaita ichienda nekwa sabhuku izoenda nekwa chief, taitoziva kuti nyaya iyi ichatongovabata ikoko ichingosvika ikabva tovabata nyaya yacho. Kupi? Kwa sabhuku? Sabhuku akangoti chiendesai kwa chief. Yaenda ikoko kwa chief akati handikwanisa kutomboitonga iyi kutoda mapurisa ovoteswa cheni. Tingazive kuti tikazongona munhu yadzoka tisingazoti
yakapedzwa sei nekuti ini ndiri kugara naGrace mwana uyu hatina kuona achishedzewawo anopa umboo ikoko. Okay. Saka hatisi kunyatsa kuzoti zvikafamba sei, asi isusu tachida ngoti ivo vave vari pedyo, asi nokunyumwa kwavo ndisakanga wava kutitumira vanhu vachida kutirwisa pamba. Asi isusu ikoko futi kwachifi kwacho vakatomboda kutotema motikari yangu nematombo futi vachitirwisa. Okay. Right, Grace, nyaya iri kunzi yakamhangarwa, iwe wakatorwa statement here? Statement yakatorwa nokuda kuti mapurisa ati vanenge kutotambudzika ndeneta kana nekutaura ndetoneta, saka vakati mukanya cho tirapire mwana, madzibaba tirapire mwana, kana aita zvakanaka tinenge tichibatana kuti azouya kumakoti, asina nhasi kupora vakuzoti ndakapora makadiko kuenda, wakadi kuenda kuti ndakaenda kurumu kwandaisiva vakanditi nyaya kumapepers akaenda kubindura asati adzoka kuti mende koti, asi pane time ndoshinzoti achadzoka rini. Uku ndekupi kwamamuri mapurisa ekupuku? Mandarin. Okumaundarin. Alright. Okay. Right. So nyaya hombe ndeyekuti vabereki vakakuramwa? Vakandirama ndisisina kwekuenda, apa ndapora. Apa une mwana? Apa ndine mwana, murume wakandirambanisa nemurume. Ndopa ndoda bvunza kuti ko murume akazodii, wakarambaniswa nani nemurume? Mazuva vakaita hondo vachida kunditakura ipapo, pavakaona kuti vakurirwa kuti ndisare ndichirapwa, ndobva vafonera murume wangu kuti wakaenda kwatikasiya Grace ukanomutora chinenge chamuwana nozvipedza wega asisiri mwana wedu. Murume wangu bva wandifonera obva ndirambira pafoni kuti mwana wangu ndichachengeta, asi mashoko andoudzwa nevanhu vakumba kwenyu ndagarawo pasi nehama dzangu dzanditi siyana nazvo zvinokuremera mangwana, because even ini ndanzisina hope kuti ndorarama. Ndaifunga kuti pamwe kutongororiwo ungoti wemadzibaba anenge watiwo munhu wakachena, ndaingofunga kuti ndofana kuti situation yanga ndiri yacho apa naiteresera ndorara. Vana vanhomba kwedu vakatosiya vachifunga kuti madzibaba vacharemerwa pandinofa, ndandisingatarisiri ndotorarama. Alright, chii chaizvo chaiitika muupenyu hwako? Ndanga kubva ndichange kuona kuti zvinhu zvatokwidza, especially pandakaroorwa, ndanga ndisakwanise kudya, ndemanikidziro tonemahewu kuti ndiwane kuraramawo, kumanikidzira ndoitedza kumedza, ndotinenge ndine zvinhu zvokundibloka kuti ndisamedze. Ndaione mabayo kuti ndaisakwanise kubereka mwana wangu. Usingamedze usingadyi, saka wairarama sei? Ndaiti 12 o'clock dzeusiku dzakakwana ndotemudza ndaipepuka ndichinzwa kuda kudya, ndine appetite yakawanda. 12 usiku dzeusiku ndopaunotanga kudya, zvokuti kana mai vangu chavaitozviziva, kana murume wangu anga akandiroora ichisiva kuti 12 o'clock ndaisawana kana nguva yekugeza maoko, ndaida kutorara nechikafu chacho padhuze, ndichingopepuka ndochitora ndotodya ndozogeza maoko ndapedza. Vakanditaudza ndobva ndotochisiya, pakadarika munhu kana kuti pakaita noizi yomwe ndobva ndotosiya kusiya kudya, enda zvinobva zvatovharana ndozvowana 12 o'clock dzamangwana. Kuti ndiwane mukaka wamwana ndaitomanikidzira mahewu, but dzimwe nguva ndaitokondikomedza. Ndandiri munhu wekuti nyangobanga rakandicheka kana chivo paraisabuda. Hindava wanga usina ropa nekusadya? Nekusadya. Saka 12 o'clock dzacho padzokwana pauri kudya, uri kudyei? Waidyei? Chinenge chabikwa sadza, rese ndasatogona kudya, ndaitoti sadza iroro. Yeah. Alright. Saka rege ndidzoke kwamuri madzimai. Hezvo mugere nemwana muri kutaura kuti akutokuloka 1.5 years. Mugere naye pamba. Apa mugere naye semwana wenyu. Kamwana kake muzukuru. Muchitongoenda henyu makadaro. Ndizvozvo. Ko vakaramba vakanyarara.
taifunga kuti kuda mambo ndiye munhu wekupedzisira anokwanisa kutibatsira. Mambo wakabva wafa? Mambo wakabva wafa, nyaya isati yapera. Asi kana mambo vafa hapana munhu anosara here muhofisi yavo? Asati agadzwa wekuti tisimudzire nyaya dzemwana uyu. Okay. Saka zvaizvezvi tingori naye handina kwekumizi. Saka hana inyaya irovera hamutyi here kuti akawana zvamuwana kana kufa or something? Ndinotya, asi ndinongofunga kuti akawana zvinomuwana sezvinhu zviri mumaoko mamambo. Tinovasvitsa kuti mwana watewe naye uyu, nekuti mudare mamambo vakati muchengetei kusvika nyaya dzake dzaita sei dzapera, kusvika mapedza kumurapa. Takati zvekurapwa mwana uyu apedza, ndopakatanga kushedzwa vabereki vasingauyi. Saka apa takangomirira kuti mambo vatigadzirisire kuti mwana uyu adzokere mumaoko evabereki vake. Saka kusauya zvikuru kuti havasi kuzvigamuchira. Saka hatizivi kuti zvichagadzirisika sei kuti awirirane nedzinza rake. Alright. Okay. Right. Saka Grace, uku kumapurisa akaripotwa ndiani? Mukoma nababa here kana kuti kwakangoripotwa munhu wani? Vese. Vese. Zvoti nyaya yakatomirira vese varitu. Alright. Okay. So baba vemwana vari kuchengeta mwana? Vanotokundika vakatorera mukadzi ane mwana wavo, asi vanozama munhu kuti basa ranoshanda ndondosina mari, saka anozongotiwo kana zvanenga kukuomera ikoko munombonipa mwana wacho ndogara naye, kana maona kuti zvanani mumutora, ndo solution anoita. Chikafu anotenga apo neapo. Alright. Saka zvaugere ikoko wakutongogara semwana ari pamusha, uri kuenda kubasa here, uri kuita sei? Handina chandinoita, ndina kwandinoenda kubasa tete. Zvinhu zvakatondiomera pakuti kana ndakanzi izvezvi ndawana basa rekuti house girl, ndinoenda kupi nemwana anoberekwa munhu akamborwara, sezvoti ndaisakwanisa kutomubereka, ndatanga mubereka manje ndapora. 2 nyange chakanzi ikoko kwacho ndosharuga ndodzoka kumba kupi, futi ndoramba ndichiti kumba ndeuku. Kwakuri kutoti oda mambo, kuenda kwamambo kuyo kwatonga tichiita vakwanisa kuti ndiwane pekugara inini sekuti handina hama dzichandida kana kwekuti ndinoenda ndichiti kumba. Ndakawana pekugara tete, nyange ndakanzi ndaita maproject zvese zvakasara kuti ndipedzise kwamadzibaba zvinoda kuripwa ndichipedzisa ndoga, nekuti hama dzakaramba. Baba vangu chavatonga kuziva kuti pane zvinoda kuripwa zvamhepo dzavakaromba, vakasiya vatoti ivo musara pavana vaindishandisa pazvinhu zvavo. Vakasiya vatoti kumhepo vacho kana chida kuripwa mombe dzacho ndodziwanepi, kunge veitoziva kuti vane kumhepo kwavakaenda kunoda mombe. Saka shuwa zvikazosara ndowana ndandega ndikapedzisa dare kuti panoda kuripwa mhepo yekushandisa yangu akarodzwa soso, handina kana chekuti ndinokwanisa kuripa, handina chekubata. Saka zvinhu zvinotondiremera kuti richapedzwa nani kuti ndikwanisa kusunukura. Apa kumba usi kukwanisa kuenda? Apa nanotaura nini. Watiwe makaberekwa muri 32. Sisi vangu chaivo vakatombopenga. Vakatombopenga vari grade 6. Kuti vatopuwa rapakabatwa dare rechimuna nemaprofita ichechi vanga tatoenda navo, tatotama salvation. Saka vari kupi isisi? Vakazorongwa kukaranda, but ndona sangove pamwe vakazobatwa vakura zvaiva zviri nani here, ndikatambudzirwa ndimi. Sisi vakabatwawo? Vakabatwa vatsanangura kwazvo, nekuti kupera kwavo pakatorwa nyaya yechimuna kwakaendwa kumusha kwakatanga kugara nasekuru nana baba kunonzi kudando, kukanzi kwakaoneka hweru kana muchiziva. Hweru chicho? Mona unopinda nepasi, uri pasi kudai. Hanzi waidudzira chimuna. Saka mwana wekuti apuwa ridzinza rese family mupazi rei, ndopakatanga kudongonoka sisi. Kwekuti dare rechimuna chacho kuna agara ari nemudzinza, vanhu vasingakwanisi kuzvigamuchira zvavo, but saka hazvinotopamwa zvinototengera pandiye. Sisi vakatopengera vanogona kunge vakatovhiringidzwa nazvo izvozvo. Pamwe ndo system yavakatiita isusu vana
dedi vakashaya yaranhina ntombi saka amai vari kupiko amai vanenge vachiti chiko amai nyako kuberekai tete mai vangu ndoshaudza kuti chii kuzonyanya kuti nyara havambokutsvagiwo here pane pekutika mwana aita musikanza asi samai wombopota uchibirira kuti naiwe saka urisei kwauri zvirisei vakatanga kuti inini ndinokuda kutanga kufana kwavaita kuti inini ndinokuda mwana wangu asi kunokukaomuka kuti vanhu vese baba vako vakada kutanga kutaura nyaya dzako kuti tigadzirisa vanosumuka vachita zvidonzwa nyaya idzodzo ivo vari kuda marriage rikanyanyisodarika inini nokuti kuti vakwanisa kuita mukuru vasi kukwanisa kuita simba neso hanzvadzi dzavo chaidzi dzakambowa kutondiona dzeitombowa chichindiona kwamadzibaba dzakasiedza ndodzoti tikaenda kumba kwenyu tikataura nasisi tikati kana musina kugadzirisa nyaya mwana ari musango eni problem yavasangana musatiudzi nekuti mwana ari musango kumusiriwa kutedza kungogadzirisa zvonogadziriswa kuti mwana adzoke mbuya nasekuru chaivo vapenyu asi avanobvira vatsikwa kubva ndichirwara kusvika izvezvi nyaya dzekwamambo dzese vaitochema vachiti mwana wangu akusungwa achitadzochema ndeirwara roti vanhu vacho vanhu kuti ya saka hapana anombokwanisa kumira nene kana kwanongati kumba kwacho kunodzokeka zvakadaro vakagona kutouraya ndotivhikirwa nevanhu kana kuuraya vamwe vacho vanaba kunomwana mumwe ya okay saka chikumbiro chenyu chihombe madzimai ndeche panyaya yemwana uyo wamaramirwa wamane 1.5 years muchigara naye chikumbiro chedu chihombe ndechekuti mwana uyu dai aikwanisa kuwanirwawo pekugara akwanise kuchengeta mwana wake atange upenyu hwake nokuda kwekuti kana akadzokera kumhuri handiona achigamuchirwa zvakanaka nekuti vanhu vese vari kutomita muipi mhuri kuti akafa zvake akataurire nyaya iyoyo saka iyo nekuda kurarama akataura semunhu ari kuda kuchengetochi mwana wake saka isusuwo zvedu dai tiri vanhu vanowana chandaikwanisa kumuitira kumutsvagira pekugara nekumutsvagirawo mari yekuti awane stati yezvekushanda wekuti akwanise kuchengeta mwana wake nekuti mwana waana izvezvizvi kana tikatarisira kuti anoroorwa mereji inonetsa une chimwana chidiki kumusana vashoma vanoita izvo nokuti ama2k iri kunetsa vashoma vanoita izvozvo saka dai vanowanirwawo zvekuita aikwanisa kumbochengeta mwana wake aine pekugara pamba pedu isusu tine varwere vakawanda haasi wega watinayo okay saka paroda kuti akawanirwawo pekugara zvingomuchengetawo semwana asi andozvionawo kuti kana mai vari kundichengetawo munhu akatowandirwa ane mhuri isitori nozera nini asi ndikutongowotiwo samai ndikutomira ipapo ndichita nemwoyo wekubereka saka ndopanotiomera ipapo okay pekuti angachengeteke sei semwana asina muchengeti saka iko zvino muri kugara kupi mabva kupi kumandarweni kunowanikwa here kwekugara kana zvima stand what hazvishayikwe kugara kunowanika alright saka vanoda kubatsira amai vanokubata ipapi vanoda kubatsira mwana pafone number ndo pa 0771 because kuti tipe vanhu nhamba dzake uye vanhu vamwana vanzwisisi vanenge vakuda kutotaura sinani basa kana kutoti iwe ndoda kuroora iwe chakati right 0771 83 67 57 alright 0771 836 757 ndizvozvo anditika beautiful alright madzibaba madzimai naGrace tinovimba uchawana rubatsiro toda ngokutenda nekuya kwamaita muchirongo ndiso tinofarawo kuti dai mhuri yeZimbabwe yagona kutibatsirawo panyaya dzakadai nokuti hatinenge tichiremerwawo kuti dai mwana awana upenyu achaoneka kuti akurambiwa nedzinza rake kuti ipapo awana upenyu kudai anditika
Alright, aiwano tinotendawo nekuuya kwamaita nditi. Alright, tinoziva kuti definitely muchaona kubatsirikana nditi. Alright, Grace, we wish you all the best nditi. Muita basa tete. Alright, okay. So ndo nyaya tange tinayo muchirongwa chedu patiri kuti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Nyaya idzi tinodzinzwa kunyanya pachirongwa chedu chatinoti isusu secrets and confessions. Uchinzwa vana vachitaura vachirevura ndakazobatwa nevabereki ndiri mudiki andina wandakaudza. Vamwe vanosvika pakutozopinda mamarriages ende uchiona mamarriage iwaya achiramba nenyaya yekuti anenge munhu akaita sei akakanganisika. Prophet Elijah tinokutambirai nemufaro mukuru.